sapana pa yuwe na mishi. Nekuti imisha kuti uwe urugara uchimuruwa pamba pana pa urugara uchivu mtuka. Urugu complaina too much pamba pana pa chishi urugu nezi. Mune, zukuta ura taura mungu zote na adizuhida. Ndidu gara jishunguru tuwe. Misha asuku nditere. Ndo shanju shanru kufunzo cha asuku kutere radi. Taura uti apa na muta aite shakati anakutere. Tunzu kichiza kupe. Ipapo kana chiki gadiri sanya yoyo gadirika. Zuhese zuhese mbuita paka tanga kuya ndizu za hapita. Ato rutu. Na ndizu ndu mita sinu. Misha wa hatu kubikele pamba kana hapa. Ano kubikele nguva iripo. Ano wacha zuhese ano iti. Asi anzi eshu nezu wakutu usabati embe zangu. Kana kurara murumu make cha mima waiti rarama zuhese. Besha kitori panu. Auskura randu kurara muruma ma peshi wega wega urimo hanzi nyenze zvizvinonetsa maizvo zvakandiwa ndienda soda zvekutaura hangu ndakawandzwa nezvekufunga ndikapo stress nemunhu zvekuone stress nawo nokubasa futi pa munhu wani handi ndonye yacho tikuda kunzwa kuti nyaya iyi ari kukonzesa stress yacho ati aita sei hanzi kwanza kutaura maizvo zvakandiwa ndasi kwanza kutaura meeting. Kana suru kwansa kutaura anything pana kanditi chitora mwana wevanhu unomudzosera kubva kwao nekuti uchatirovera mwana wevanhu obva kuti tasa dzipano tikashaya pekubata enda kwatetera pe unokuzidza kubva kwatetera pe unotaura nawo mwe mutori mwana wevanhu wodzosera kubva kwao hando zvaunogona here zve hiring and firing so haya fire ndakambo firing murume kandakambotora mwana mukadzira anditi peshi zvozva hasati adzoka pano akadzoka here peshi. Pamwe wakatomufaya so for haya kamishi ene zvakufaya mishi vasvotwa naye uchati haira mumwe futi ndingosvotwa naye ndazvo zvari kuti ndozvanisiri kuda zvino iyo ndakutoti haya and fire handina basa nazvo ende samwana wevanhu asangofire pano chete ndinozoyeva mubaizvotaura men ndatopedza kutaura newe so ende samwana wevanhu. Inini ndakara pasina chatwero ndataura naye ndazama kuda kunzwisisa kuti nyaya yake ipapi asi inini nyaya yake ndashaya kuzoti iri papi haina kana chirevo nyaya yake saka ndati iwewe kana uchida imba yako uchidoti imba yako irambe yakamira kuti tsikiti wotopinda mubedroom ari kurara mapeshi motorara naye wotoita fight for your rights nekuti ukasatodaroka zvinotapira iwewe nai mama. Chachuiro kuti ndikagara pa same sofa raakagara anosimuka chinogara pane rimwe ndikatera paende papabobva asimuka kubva buda panze ndo murudoti nditere kunorara pamubhedha wanenge akarara after all mubhedha wapeshi futi munoona zvamurikutaura zvichiita handidini usati audika nekuti ndozvinoita imba mwanangu ndozvinoita dzimba idzi chakapfungidza dzimba matenga mwanangu you have to fight irwira imba yako kana uchitotsanya obva watanya. Nekuti ukasekerera ka imba yako ndiona yaparare. Mai imimi ndimunga toita have to fight kana mandimu kutofana kuita fight because mwana wenyu nyaya iripo ndeyekuti hamusikona kuti ari kushandisirwa mushonga namai guru. Kubva mai guru pavakandifonera chiti pamba ipapo chapabva chichema koya ndakareceive musuri kubva ipapo ndopakatanga jatuiro kusvetuka svetuka jatuiro aindida zvamunoziva mai and ndini ndega ndakakwanisa kuita mwana mulife make mukadzi wake ane mwana makore mangana achida mwana. Makore mangana muchida muzukuru nhasi mane muzukuru mutangwe ndibata rafu pamba panapa ndokumira kudai matofambe nemwana wenyu hanzi kuda hangu ngotora mashoko ngobuda pachena kuti mwana wenyu arikushandisirwa mushonga napeshi handisi kuda hangu ngotaura asi ndari matozvinzwa dai matofamba nemwana wenyu pachine taimu zvokutaura izvozvo ndikuzvinzwa mwanako asi hapana zvizhinji zvatingaite kunze kwezvinhu zvandakudza iwo uchirwira imba yako anzi mwari anobatsira anozvibatsira worwirawo imba yako mwari anokunzwirawo tsitsi ndokutoti zviiti nekuti inini handina zvakawanda zvandokwanisa kutaura ndofunga ndakudza jatuiro ndataura naye but ndatoona kuti mutoro wake wakazara mvura asi achiri mudida here mama womubvunza here kuti mukadzi wako unomuda here atizvi ee hanzi ndinomuda mukadzi wangu saka iwowo wouratidzwa murume wako kuti unomuda. Ndinomuratidza sei ndichitra izvozvo ndikubika ndikudobika ndikudoisa muriwo pamoto anouya sadza racho akangozotira dikwa nena hachatudya anditi kubika masikati machena kutoti akasvika manhera asazoti ndinda ndabika chikafu chacho unobika uko uchiisa pre iwo ukangobika usingaisiwo preya papo unoti anozvidye unoto uchiisa preya uchibika mamai mudoodza wamwe uchiisa preya imi munonamata
kubanjishika pamba pano ndakambona muchina matere. Ndiona kaiso so tema godo wani. Isiri so tema godo chete amakango mwaya wandi nasi madondi dzidzisa kuna mata. Mazoda uzoti kuna mari nasi just go zimwana nyanya shandiswa mushonga. Ah, muchafa musina bata muzukuru. I'm going to go to the house.
Ah, ndiri kunyogaira bacha. Ah, mubatira nango chiita umuko. Ah, namira zvana. Yo ndonyeri, pfiwo ameno kuita uchamutende betsero dzeuzam. Toro chokaduka nanda tuye uzoudza veveka. Asa u ndichizoti uchanongoudza kuti jachiro wachena ndeto zvozvipita. Ah, usandi bacha. Nuno kuti nditi ndino futi nakandiri ipapo. But it was a man who is and this man and my chance, which end up beneath your pump and up and looking down like a gurry. At least you won't do it, so you don't judge it. She stopped first, the first at least I guess I can pull him by name and do it. I gave him by you. Doing so make a shin didn't any my key. At least my paper and now I put in you. At least I would you want to dang that was your digger. That I want you to go so mirror me. Go Jataka is the old man who you are. So I go to the name to some law who's a carrier. Yeah, you don't want to get easy. So I don't imagine. Papa and Pataka for Gamzana. Look and Rana, look and Ran, you always as you say, don't name Kuman. Yeah, eh, Sagero, I'm familiar with that woman Kuman. Oh, Zero and the monkeys, the Jitans, the Jewish Gamari. You, my dear, we might go and depend on the taste. No paper where you put in the Gajamari, no can I any conversation you put in the Gajamari. Maria quite can a charm, and it is a Sagaro and little water and the Cooper's Rapa will put out there, can I put out teaser? Who won? Nai orang pada dikunci gaya ni, maka macam jaya kalau di mana tu susu, ziri ni orang yang gaya, ini suka ni. Ayo, oseh mah, zoka apa nak timbul mira, wujud di kaza capir. Umur zua aku di sini ni, oseh mah terasa macam seru, wujud di tiap rumah jatuh rana, so aku aku tu jatuh muda senang, bersih semangat. Saya kata aku di kaza capir. Ayo, aku ini nanti si baby supply aku boga, baby supply aku guza aku hari ni aku tak orang naik. Baca kan saya lagi yang aku diwe, ini suka cuma saya kata aku di jamu kira cici terkaca di. Angkat stop popota masuk dah. Baba Mishi. Ayo, asuze mutesa vetesere mudinazo waundisiya. Eh mudiri tisu changati tese button bedroom wakazenge wana cha mumuri wangani muri tu. Onde ndokutengera wani murete. Eh ah wani it's enough wangu handisa kutombonye papa kuti ukupona jiga. Nyaya dzira kuna chamu iyi haipedzwe ne wani manje. Ino kunoti vendaniza. Saka ive nyaya iripo kaita kuti ukama wangu newe ne wajati urambo wakazimba. Ai ndeto chinjango mudzo kuti waizviziya ndomudzo chokwadi. Ukado tudaru je tiri ndomudzo ndeyako kapusa sire. Ai zvifai. Kana kamudzo ndeyako kapusa sire kamuchinjira kwako kwati ndokwandira kuona bhozi nini ndakazodziva sii kuti kwapina bedroom na chamu. Ndonato muramba na chamu wacho nini anaita mumuziva. Madira handi yake ega. No marriage. Tafana.